tichabvunduka manje kumabarracks uko toda kuti General Walter Tafumanei panguva ino vopuwa ma-warnings aiwa nevakomana veAndi 2030. In other words, tiri kutaura masupporters aVP Kosandro Chiwenga achiudza General Tafumanei achiti if you ignore magenerals anozikanwa vakasakatika from the period of 2017 to 2024, next is you. Uritorimo mupipeline ndiwo wakatevera uri kutevera akuzoatakiwa nekuri akashaisha zvakare. Sarapira mashoko danyuko panguva ino totibo subscribe like but on the bell icon. Tiuda pahedo yamuri kuona yakanzi President Anti 2030. Panapa inonzi chikora zveGananda anobuda achinyora achiposta mapictures amuri kuona awa emamilitary generals akasakatika from 2017 to 2024 sezvamuri kuona mapictures awo Tafumanei aiwa ari mumilitary gear kudanyora chiti Dear General Matatu and Tafumanei, if you ignore these dates of your fellow comrades, tomorrow it's you. Before 2028, another round of assassination will feature you and all the remaining old generals to pave way for generation shown. Bookmark this post. Tini wenyu mwana wevu ndo mashoko anokudanyuka panguva ine atara mashoko achiti these generals vari kuripo zvavo vati kuri kuronekwa kunzi zveGananda zvine maplans azvo sezvinombotaurwa nevamwe vachipoti dynasty and the likes, oro zvataurwa pathis yendo yepresidential Anti 2030 vachiti they are just preparing the way for generation shown. Mashoko ari kubuda panguva ino achiudza aiwa General Emmanuel Matatu pamwe chete naTafumanei kuti yes makaiswa pathose post but it seems like you are just replacements. Uchazouya chako chaiwo pachaya pachanyatso kugara panzvimbo idzodzo kana maposition iwo kana occupy those positions vachipa mawarnings ekuti the same way yakaenda vamwe generals masakatikiro vachaita ndo amuchazongoitawo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nakuve section medu dzofunguro enyu, so subscribe or like, hit on the bell icon.